Right, chabvondoka manje 2 December 2024 muri Zimbabwe ndadzoka zvekare sekugara kwatinogara tichingozvitaura kuti rina manyanga ariputirwe hakuna zvinhu zvisingabude pachena. Nasi zvinhu zviya zvazobvajuka zvega. Muri yeZimbabwe ndogara ndakazvitaura panapa kuti kana iwewe uchiziva kuti auchade ZANU-PF kana kuti unoti pasi neZANU-PF, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF iboikane. Atina nguva, tiri kumashure kwetime takanonoka. Nyaya iri panapa, Sengedzo Tshabangu ari kubuda achitaura kuti Mnangagwa Chiwenga show me love in my darkest hour. Ndo mashoko ari kubuda ari kutaura. Inyaya yamuka yakabvarira headlines, inyaya yakabata ma streets ese iko zvinezvi. President Mnangagwa na Vice President wavo vari kunzi batsira Tshabangu, vari kunzi vaitota kumufonera. Nyaya mabudire ari kuitiswa panapa pari kunzi Sengedzo Tshabangu, the contested Secretary General of the Citizen Coalition for Change CCC, shared that Vice President Constantino Chiwenga called him while he was bedridden in a hospital in Geneva, assuring him that the government would do everything in its power to bring him back home alive. This call was following by President Mnangagwa, who encouraged Tshabangu to keep fighting, telling him all shall be well. Tshabangu, who was representing Zimbabwe at the Interparliamentary Union IPU meeting, fell seriously ill shortly after arriving in Geneva and was hospitalized in intensive care for a week. Avanga vaenda vachitaura kufambira zvenyika ikoko, urwere ukati unonyeba. Ndo nyaya yekubuda ichitaura kunzi aisirwa muchetura. Vanhu vakafungidzira kuti pamwe ari kunyeberwa muchinda uyayo. Vanhu vakati aiwa mukumunyebera uya amborware, uya anoramba akadaro. Tikati munhu wesimberi anenge achinzi arware. So aenda ikoko ndomba kunooma kwakaita zvinhu. But nyaya iri kutinetsa panapa i1 muri Zimbabwe yekuti alright, vanhu vangani muZimbabwe munomu vari kutonetsekana nekurwara, vari kuwanawo that kind of treatment iri. Zvese don't worry, ichazokubatsira hurumende yobva yameka sure kuti uchadzoka kumba uri mupenyu, hapasina chinenge chaitika. Hatisi kuramba kuti vanhu kurwara vanorwara. But nemari yani yekuti inozonzi hurumende yobva yanzi yekukupa special treatment for what? Because nyaya iripo ndeyekuti this issue iri too controversial. Ndochokwadi. Haasisiri ma-accusations anymore. Zvayazvo zvekutaura chinzi that guy akanotengesa struggle yevanhu ndobva anobhadhara vanoningirina zvese zvaitaurwa zvezvezve. Haisisiri secret because why vice president na president vake vachimudzi vari kufonera munhu, vari kumufonerera chii? Vachiwana chii? Vachibenefita chii? Government inozokubatsirai kuitira zvese as if government yacho ine chinhu. Government iri kungobuda ichitaurwa kwese kwete sekuti iri broke. The way yainotospenda mari yacho government iyoyo iri kutonyadzisa zvisingaite. Vanzi aiwa vari kuda kunobatsira munhu akaita saTshabangu. Vachimubatsirire chii? Chavanomubatsirira chii? Chaanobenefita vanhu? Help yaanopa kuZimbabwe yacho ndeyechii? It's just a question iri kubva kune maZimbabweans akawanda. Don't say kuti ndini ndega ndiri kuzvitaura. It's something, you know, I represent people always. Ndo zvinhu zvekutaurwa nevanhu. Help iyoyo yavari kunzi vari kumupa ndeyechii? Anyway, tiri papo muri yeZimbabwe pane nyaya iripo panapa. These guys vari kutacha mushini zvisingaite. Nyaya iri yangomukawo zvekare yakazara. Pari kunzi President Mnangagwa breaks ground for 720 megawatt power plant in Hwange. President Mnangagwa officiates the groundbreaking of 720 megawatts power plant in Hwange today. The 1 billion project, part of Zimbabwe's energy strategy, includes a 200 megawatt solar plant. Completion by 2028 will boost power supply industry growth and local engineering skills. Vapedza zvavo zvinhu zvese zvinotorwa neplan yekutozototi saka apa tichazonokambena nekuti tiri kuda kupedzisa plan remagetsi. Ndo marovero avanongozviita. To them it's all about tichada kuzodai so by musi wakati aiwa don't worry. Saka tinobva tangonozvigadzira zvapa nguva ino. Because vanhu vapopota. Iko zvinezvi imagine kuti magetsi unomadzimirwa uri muparliament. Hasha dzinobva dzasumuka kuti no, rege titomhanya tinochera titange kutoti vanhu pagadzirwe rimwe plant. I don't know guys, you tell me what to think panyaya iyoyo kuti chinenge chakonzeresa chii kuti zvinhu zvisvike pakudaro. Right. Joy charamba atanga futi
kuvhura hombe iko zvinezvi the window times the Namibian something manewspaper hobho ari kulista nyaya iyoyo, vari kucomplaina nezvinhu zvaaitwa nageorge charamba nhasi. inyaya iri kunzi breaking news, ZANU-PF's Emerson Mnangagwa through his spokesperson George Charamba Jamwanda has congratulated Netumbo Nandi Ndaitwa for winning the sham election in Namibia, while 70% of the votes are yet to be counted and the election is firstly disputed. This is a chilling deja vu. Just this premature applause for Frelimo sparking chaos in Mozambique. Mnangagwa, who is notorious for corruption and internationally condemned election rigging in Zimbabwe, for which he is heavily sanctioned, has been a frantic mission to influence election in SADC in an effort to maintain allies in the region who recognize the illegitimate president of Zimbabwe. Ndo mnyaya mabudiri erikuita pa newspapers. Inenso patanga torwa nyaya iyoyo, I was thought kuti maybe George Charamba vari kumuvenga kana kuti vari kumunyebera, kusvika ndazofamba ndikatanga kunotarisawo kuti azvitaurira papi, ndobva ndaona account yake on X inonzi Jamwanda ndiyanga ichitotaura izvozvo. Ari kuti well done president elect Ndaitwa, well done SWAPO, the die is cast. SWAPO has secured another 5-year mandate, resoundingly putting to bed the Bentrust squeezlings. We can speculate on the margin of win, and I put Ndaitwa over 60% of the presidential vote, with Itula coming a far second with about 22% so far. All the opposition presidential candidates put together barely managed 32%, making SWAPO the undisputed favorite unit in liberation parties. Is key to defeating imperialism. Thank you, comrades, for superb performance, including towns and cities backing the trend. SWAPO has won. Ndo mashoko ari kubuda ari kutaura. Election asati apedza kutaurwa, asati apedza kuverengwa, vobva vatanga vabuda vachikorokotedzana. Muri Zimbabwe atina mazuva panapa tiri kuona pachitaurwa nana Nick Mangwana, accusations of Zimbabwe meddling in other neighboring countries menyaya dzavo dzema elections chichi ndekunyeba ma accusations. What about this thing? Varume ava zvavari kuita zvaya zvakafanana nekuti baba vanoona kuti vachembera vapa padhuze kufa voenda kunoromba chikwambo vachiziva kuti ivo vapa padhuze kufa, zvinhu zvinozosara zvichinetsa vanhu, cause ivo vanoziva kuti vana ndo vanozosara vachinetsa nezvozvo. That's what George Charamba is doing here. Problem yatiri kuramba tichinetsana nayo, vari kuenda chinodhokonyana nedzimwe nyika. Congratulations, they did the same ku Mozambique. Iko zvine fight ku Mozambique haisi kupera because of zvinhu zvakangoitwa nevanhu ivava vachete vega. Vanhu ku Namibia vanofanira kuziviswa zvinhu izvi kuti vanhu ivavo vana George Charamba avari represent isusu. George Charamba anorepresenta president Mnangagwa because ndo anoshanda mupresident's office, saka ndo kwaangato-representa kwete the whole Zimbabwe. Because iko zvinezvi zvakungonzi chakati vamwe vanhu vakuchitaura nyaya manje havachataura kuti ZANU-PF vangobatanidzira kuti Zimbabwe, but these guys vanofungudza kuti pamwe ndo Zimbabwe yacho, ivo vangoriwo vanhuwo zvavo. Zimbabwe inongomuka anytime chakachaya pakamhanywa zvisingaite. Tarisai example yakaitika 2017, those guys vaitofunga kuti ndo wana Zimbabwe vacho, but vakabudapo vachitase vachimhanya. It doesn't make sense kuti vanhu ava varambe vachiita zvinhu zvavari kuita izvi vachishanda muoffice yedu yeZimbabwe. Office yeya ndeyedu. Kana ivo vanofunga kuti vachibva kudzimba dzavo makuseni vanofunga kuti taenda kunopinda muoffice dzedu, ndedzedu isusu semaZimbabwe. Civil servants vaya vangofanana unoona teacher, doctor, nurse and you can name them. Vangofanana nevanhu vese vavo, but iko zvinezvi zvava kuchiita manje ndo zvaakuita kuti titotadzawo kunzwisisa kuti chii kudenhera vanhu. Hatizvirambe kuti kana uri munhu unoziva kuti une chindururani, at least sometimes bhora pasi dzikamawo, kwete kuti unobuda uchitaura zvinhu zvakadaro kukorokotedza vanhu zvoitisa noise. Because zvinhu izvozvo zvinozokonzeresa matambudziko ekuti tine mabrothers and sisters vari kugarawo kunze kwenyika idzi, vari kugarawo kunyika dzese dzamuri kuita zvinhu zvese zvisina nebasa rezvo. Munoisa life yavanhu in danger. Nezuro kwaitobuda imwe warning shot yaitaura kunzi vanhu vese vanoita zveZANU-PF vachigara muNamibia muno be careful, because mazita enyu atolist kunzi ningi ndo vanhu vanoita zveZANU uno.
malives evanhu vemunenge maisa in danger because of munenge chingozhinya zvinoita joji aramba izvo zvekuti anenge ingozhinya paindaneti kungozhinya murume mukuru chaanenge achizhinya chacho unoshaya kuti imbanje here chii. Hazvisi normal guys, hazvisi normal. Zvinhu zvakadaro hazvinakidze, hazvivaraidze kunzwa kuti toramba tichitonzi president office muri mabhuli here chii. Kana kuti kudena dzimwe nyika bosi muchadena vamwe kuti zvechokwadi zvinotangidza kutobvikira cheko cheko. Zambia vakaitadza vada kutry kudari zvavo zvekuzhinya izvozvo vakatoona kuti ichilema asekerere naturally haana smile kumeso kwake. Vanhu vamwe makando hotspot kwa nyaya dzacho makatanga kufungidzira kuti pamwe ichilema ndiye anenge ari wrong, but tarisai zvavari kuita. Vozotanga kuti accusations ekuti Zimbabwe iri kupindira nyaya dzemanhiki nevanhu ndii kunyeva maaccusations. Muri kukorokotedzera chii vanhu vasati zvapera? Chingomirirai idzungu here chii? Mirirai vanhu vapedze pa 70% hasitaverengwa. Mutanga kuti aiwa indi kutoona ito kuma6 ko ikarakashwa pane asara racho yorowa ese. What's next? Muchazoita sei mangwana? Munonyarira kupi? Omanaka. Dzungu racho ka nditorishaya kuti chipa. Maybe vari kufungidzira kuti ivo kana kuti zvavanenge vari kuZimbabwe ikoko vanenge vachifamba vachifambira mudenga vakaisa mashoulders. Endai imbofanane kune dzimwe nyika mona muverengwe ninge matoo zvimwe zvinhu. Saka munozokonzeresera vamwe vanhu. Bozo unozati vamwe vanhu mafungira vanozoita manje makangozongo vanopezera kungoti muZimbabwe chese chinongonzi muZimbabwe makaparwa imimi muri kuvajaidzira ichi vachiita zvinhu zvakadaro vachishanda muofisi dzenyu. Hatisati takambona zvakadaro. Tarisai muna South Africa muno hatisati takambona vanhu vanenge mupengereka vanopengereka kudaro. Hatisati takambozviona zvakadaro izvo. Kutanga ngozi chaiyo kudaro. Tiri kusangana futi neimwe nyaya panapa madzadiwa iri kunzi no demolition without 4 months notice. Ndo mashoko ari kubudiswa nelocal government nyaya yekupwanyirwa kwedzimba iyaya pari kunzi yes we appreciate that those houses were illegally built. People who were not following the laid down procedures. People built on land set aside for other activities, social amenities, schools, railways, lines are aware of we are aware of that as government. Zvekuzonzi mani munotombogara railways asati akamboona kuZimbabwe kunzi kuri kutoiswa imwe railways papi. Ndo saka muona vamwe vanhu vangoti land yacho vafanira kushandisa. So zviri pa2 ungobviswa kana yakuda kuiswa railways yacho. I think it's fair because land yacho inotonetsa. Ndima kaita zvinhu zvitenge zviri so special zvitenge zviri scarce state government yacho mautanga land yacho yakutonetsa. Utanga kunzi land unotenga land zvakutotanga something chitori so special dara but hatingazokundwa negovernment yana Smith yekuti tarisai vaitoti oraitiko zvine zvitoda kuningina mbare vanhu depina mbare vanhu votanga kutoita zvavari kutoita vanhu vakatoona mastenzi unana mbare vanhu vakaona kuti nzvimbo dzese dzedzi dzaitongovhurwa but iko zvine this government iripo inotanga iri weak amene zvinenge chingoita inotanga ikungoneta inotanga nenungonungo so vanhu havasi kupuhwa pekugara panyatso straight zvinonzwisisika zvaitika kudhara zvazvo zviri kutonetsa. I don't know kuti chiri kuitika ipapo. Pane imwe nyaya iri kunetsa panapa this 47-year-old man who is claiming to be former President Robert Mugabe's secret son. Ari kuti inini ndikuda kupfuma yababa vangu. Ndo nyaya imwe iri kunetsa zvisingaite panapa. Ari kuti chindipai kupfuma yamudhara vangu kuestate yeko akatoendera kumakoti nyaya yacho achiti ayo akudawo something. I don't know why zvinongoitika vanhu vanozongobudikira munhu afa manje akuchitingirina vakuclaima kuti baba wangu akashanda saka ndinotodawo zvinhu. Ndo nyaya dziripo muri yeZimbabwe dzandangondiwe nadzo nhasi ndakakubatirai. Ngatisangane mucomment section mundiudzawo kuti muri kudzionawo sei nyaya dziri panapa nhasi.